sounding good all the time. Right. Tisati tapinda munyaya yedu yanhasi ndofunga takamirira mama vambobudawo nemwana ari kuchema. Regai timbopinda panyaya tollgate motor spares vanosupply ivo ma-engine spares, ma-engines, ma-suspensions, ma-body parts, ma-service kits pamwechetika nema-timing kits nema-accessories. Vane mabranch ari kunzvimbo dzinotevera panumber 30 Kaguvi Street, pa8633 Old Jaros Jiri Complex kwaGaza Land. Kozoti kuGweru vanowanikwa pashop number 4 Corner Akram and Idi Mnangagwa Street. Kukwekwe vari pa106 Nelson Mandela Street kukwekwe uku. Kuchegutu vari paDGM Complex shop number 6 Station Street kuri kuchegutu opposite bus rank. Number dzedu 0786 852 151 0786 852 151. Tinowanikwawo zvekare pamasocial media platforms ese mukatsvaga pakanzi Tollgate Motor Spares. You can follow and like our page. Kune vabereki vari kutakurwa vana vachiendeswawo kuzvikoro, chiregai kutambudzika nekutadza kuwana zvifambiso kana mota dzichinge dzafa. Uyai tinokupai maparts edzimotikari amunoda. You can also get ma-service kits nema-suspension spares ku-Tollgate Motor Spares. Sekuti isusu ku-Tollgate Motor Spares we say every school day matters. So feel free to get in touch with us on 0786 852 151 0786 852 151. Tilda live, shocking, strange, bizarre. Star FM, sounding good all the time. Right. Chiregai pane dzino nguva tichitambirawo mhuri yatinayo muno mustudio. Vadzoka voita hama yangu vadzoka voita hanzvadzi yangu baba Dewa vauyawo nemhuri yavo mudzimai pamwechetika nevana vane dambudziko rinotyisa ravasangana naro muupenyu. Togara taura kuti ukaona uchibatwa pano paTilda Life paita zvinoera, zvinoshamisa, zvinotyisa kana zvinoda kufumurwa, ndofunga panyaya yanhasi aiwa regai tiende apa patinoti zvinoera pamwechetika nezvinotyisa. Makadiko vaDewa. Tinofara tete makadini. Aiwa tiripo kuri seko kwabviwa. Aiwa kwabviwa tingodaro rimotenda kuchengetwa. Oh handitika. Aiwa ndikuona mama vambobudawo nemwe mwana achema panapa ndizi. Anonyeka mukomana kuti adondishaya. Oh hadi kukushaya. Anonyeka kusaiti. Yowe asakakura chiyamwiswa nababa. Apa akangopa mukaka kabva totanga tek nini. Nemi handiti. Aiwa ukaona mwana achidaro kureva kuti aiwa muri baba vakanaka chaizvo. Dotenda. Handitika. Right. Baba karegai tichingofamba takadaro kuitira nguva dzedu. Handitika. Right. Idambudziko rei ramasangana naro muupenyu, because kaona vanhu vatibata ende mataura kuti maigara muchingoya pano ndofunga tichingopesana. Pamwe kana tingatanga nenhoroondo yeupenyu hwenyu kuti wakamira sei, idambudziko rei ramasangana naro. Alright, ndotenda. Nauye endafambira pano idambudziko randinaro ndeyekudai tete. Ndofunga ndakamboitawo mumwe mudzimai wandakamboitawo ndobva ndaberekawo mwana musikana watinaye ari papo. Right, mazita atitaura ndika. Ndadaro mwana uyu ndakambomupiwa achiri mudiki zvekuma around 2 years namai vacho. Ndikatogara naye paakada kunonanira kuma 3 uku ndatomuti mwana uyu beta kuti aende kuchikoro zvake nekuti kune zvikoro zvevana vadiki zvezviya. Mainini wake vatotanga kutotenga mainform. But suddenly ndiri kubasa ndakasomodza kuti mwana atorwa namai vake.
amai vake nyakubereka kwava kumutora sei pangoti vatanzi ndasuwa mwana ndikati mwana muna kuzoti muna kumutaura kuti tatatotinga kuchikoro vana kuti sezvinezvo amai vemwana ndivari kuziva zvavamutorera patagara takadaro takagara apa vanga ari kumatwezga tikagara kusvika mwana azouya achinzi ari kugariswa kumusha ndokwainaingonzoti ndiko wakaendeswa kubva ipapo hatinomuita kana macommunication handada kumupa kana shungu yekuda kuti ndiite pange kagurwisarisa neeji yechi yemwana ndakati aiwa mwana kana ane eji yakada nekodzero kuva nani naamai vake ndobva ndasiya zvakadaro saizvozvo mwana akaendeswa kumusha kwaamai ndokwaakanga achigara mwana akagara kusvikira azoya mumaoko mangu gore ra2025 last year anga ane makore mangana anga ane 10 years third term yechikoro nekuti akangosvika nebva ndatomuendesa pachikoro nekuti kwanga ari kunganzi anga asaende kuchikoro aitoti kuti aende kuchikoro anga kuti ndinofudza mombe zvekuti pandakafonapa kwaanga ari kufudza mombe amai vacho ndokwavaigara here kana kuti ipapo semunhu anga asinganyaita communication nawo nandisina umbo hwakanaka asi ndinotenda kuti mbuya vachazondibatsirawo kuti mai vacho vaivawo ikoko futi here kana nekuti pandakafonerwa ndichinzi mwana ava kunetsa ngari muna August ndobva ndatotaura naye mwana haana kukwanisa kutaura neni pandakafona akangoche mwana ane 10 years ainzi ainetsa nemusikanzwa here chi aingoti mwana pana ambuya vakataura neni handisi kuziva kuti ndevapi pandakataurarawo pafoni vachifonera inini ndiri kubasa vakanditi mwana wenyu kunokuchi hamene zvaari kuita ari kunetsa ndikati no munoona mama zvinoitika kuti kana mwana achinetsa ndinoshamisa kuti mai vacho vakamutorerei kubva kwandiri kana achikunetsai kana zvichiita mwana ngaiti ngauye aende kuchikoro nevamwe dai zvinonakidza nofunga vakuru vakanoti mwana wehuka anodya ndiari aripo saka vakauyawo zvinhu zvikanga zviri pamwe chete mwana anonobatsira nevamwevese vogara pamwe chete zvika ndozva tiri kutofungawo kuti mwana uyu aite sei auye ndikati kana madaro mune magona anotouya achienda kupi kuchikoro zvikanzi kuno kwanga asaende kuchikoro nekutanga kutofudza mombe zveshuwa mwana ndakazosvikawo kumba ndikanotaura kuna mai vacho mudzimai wandinaye mama onai nyaya iri pano payakamira yakadai amai havana kuramba zveshuwa vakabva kuti kana zvakadaro $20 yamama ndipai kuti ndiishandise chitotumirai mwana auye zveshuwa ndakati ndakatumira mari zvikanzi hatichakwanisa kuuya kuti mwana acho uye hachakwanisa nekuti kwaitika funeral ikoko sekuru vainzi sekuru vake ndo vachinzi vayashayika takamirira zvisho mwana akazoya maoko mangu akasvikira ndiri kubasa ndobva ndatopiwa mwana ndapiwa mwana ndakafonerawo mudzimai ndikati mwana ndamupiwa zvisho takakwirawo bhazi tikaendawo kumba tichisvika kumba tisati tasvika kumba about 100 meters away mwana akanditi dedi inini ndine mapiritsi andinomwa before asati atorwa zvemapiritsi akanditi dedi inini handidye nyama ine makumbo chero chinhu chese chine makumbo handitese handidye pandati wai iwe uchinzi haudye nyama ndaiva newe kuno kuwaidya zvese 1 zvikanzi ndakanzi vanhu vanoera moyo havariti izvi zvemakumbo 4 even rice aiti rice harifana kuswa something redyo riri white kudaro kwamisira mapotatoes haanga asingadyi kwamisira madomasi anga asingadyi kusvikira mai vacho varipo izvo zvafamba naye kusvika adi azokwanisa saka adaro tichiri murodi tisati tasvika umana ndakuendera kufamba naye ezin kunoshandirwa tikusvika pamba kubva ndagamuchidzwa mwana ndandamhanya mberi ndichara panyechikafu tasarona 100 meters away kuti ndiende pamba mwana ndopa akazoti anditi ndine mapiritsi andaita se andapiwa andinomwa ndinomamwa every 7 o'clock dzega usiku tikati wai zvikanzi ndiye kuti mudumbu mangu munondidi ndinoaura chinyarara mapiritsi acho anganawo angatori nawo ndakatotakura kabheki acho ndini ndobva ndatofona ndakabva ndamunyaradza akati aura chimira vandafonera mai vacho chaichanya kutumbura akati ko ndikuzwa kuti mwana ane mapiritsi akaita sei ari kumwa anoti hanzi 7 o'clock manheru mapiritsi ei ndandisana mavhura kutarisa zvikanzi mapiritsi aya ndeebilhazia what kind of bilhazia rinonwiwa every 7 o'clock manheru hakuna bilhazia rakadi bilhazia rakaita sei saka ndakaona kuti ndikwesane naye makwesani akawanda panguva iyo zvazvisingaiti sinzi ndanda kusvika pamba ndakabva ndakati alright ndakasvika kumba ndobva ndataurira mudzimai kuti mwana waita kusvika paanditaura kuti ndine mapiritsi andinomwa ari kusei amai vacho vari kuti hanzi ndiye bilhazia
ndikatitarise mapirisi. Pandakavhara mapirisi ini ndakamboonoka mukana wekuti ndakamboshandawo pachipatara. Ndichimatarisa ndikati hakuna mapirisi eBilharzia akadaro. Uye zvine nguva ino Bilharzia changariwana sei? Ndikati sinzi mwana ari kurarama kumusha atizivi pamwe wakambotambira mamvura. Pandakazona mapirisi ndipo pandakakonana nawo kuti haasi eBilharzia. Aiwa mapirisi vanhu vanenge vakabatwa chirwere chiripo ichi cheHIV. Vari vadiki. Pamwe ndozvaakaudzwa. Ndikati ndozvanenge akaudzwa. Ndimai vakadaro apa, mai vemurima. Chandakazozviona. So daro zvinobva ndati amai endai pasera apa pana amai vanoshanda kuchipatara kwaRoyal Hospital munovabvunza asi vachakuudzai zvandakutaurirai. Sikuti vatakuita kakupikisana zvezvi. Bva vaenda bva watosvika vobvunza kuti mapirisi aya anopiwa vana vadiki vachinge vabatwa chi. Alright, it's okay. Ko mapirisi mwana anomwa mapirisi chirudzii. Zvadaro izvi mwana tagara ndipo ndati maitu ndoti umbopota uchiferefeta mwana. Something wrong zvekutaura mwana yangu. Zvesho vakasara ukaferefeta mwana kusvikira mwana achitaura kuti iye akabatwa chibharo aine 7 years. Ndo paakanopiwa chirwere. Ndikati kana zvakadaro handi kupolisi. Ndofunga tisatenda kupolisi. Takataura nagogo. Gogo vakataura nesu vakazotaura nemudzimai vakati maitu ndine zvandoda kukurukura newe. Asi zvinoite rendu yekumba. Ndobva vauya gogo. Vauya gogo. Ava ndamai vamai vake. Ava gogo achina munoma. Alright. Mudzimai wehanzvadzi yake. Alright. Okay. Sadaro izvi gogo vakauya vakati ndine zvinhu zvandada kukuratidzai. Ndobva varatidza mudzimai magaba emapirisi aya. Chinzi mwana uyu paakaona kuti akuya kumba majibuna akati gogo nditakurire mapirisi angu makamaviga amagaba aya anganzi asari. Saka ndoda kunoratidza hani dedi vangu. Handimuri kuona. Saka ndobva ndakabva ndafunga dzangu kuti mwana pandakada kutaura naye akatadza kutaura neni akangochema achiri kumusha uko. Kureva kuti munhu angakubatikana nezvirikaitika. Gogo aya tatarisa mapirisi ezvishono nemapirisi aya mwana ndobva taenda naye kupolisi. Taenda kupolisi akapiwa tsamba yekuenda kuchipatara kuchitumbisa hospital. Akamubata akazikanwa ndiani? Izvi tatomuziva. Munhu weukama. Ndi step brother yake. Alright, it's okay. Saka aendeswa kuchipatara. Mwana akanoteswa pekutanga kuteswa. Alright. Tisataure mastatus kuti zvakamira sei. Ndobva aonekwa pekutanga chinzi mwana mumubvise pamushonga. Aonekwa ari negative panguva iyo. Ndobva asi akanzi anofanira kudzoka kumatest ake kusvika azosvika inonzi DNA yamhino yakazonoitwa. Kusvikira mwana azoonekwa kunzi mwana akaita sei ane kubatwa kakaitwa. Right. Zvadaro izvi mwana azodzokera pamushonga ndopakazotanga nyaya yemanheru manje nyaya yemanheru ndechii chiri kuitika. Right. Mwana wangu anoti iye kwandiri semubaba vake anga asinganyatsondibudira pachindaisita zvokutozwa vava kutotaura namai kuti ndozviripo. Pekutanga nda kuzvitambira. Pandakazonyanya zvitambira kuti mwana uyu ari kuti pana ambuya vake vaigara navo nevamwe vacho vanonzi nevamwe vacho vainzi vanobuda vanouya vese vachiti mwana uyu vakasvika vachimutora vachiti iwe unofungidzira ukangwara ukatorwa kuno kufunga kuti udzoke vomutora voenda naye kwavanoenda nawo kumakuva kwavainoenda vonodya nyama ikoko tototi takadya nyama zvakadai Alright. Muri kumhanya baba. Kwavari kumutora. Alright. Apa muri kutaura nezve vanhu vari kumusha. Vanouya vachitora mwana. Kwamuri kuno izvezvi. Kwatiri kuno. Vachitora vachienda naye kupi? Kumakuva. Wasvika kumakuva mwana anototi nhasi tadya nyama yakati ndapiwa nyama yakadai so kuko vatora yakadai. Pekutanga handina kunge ndakangoti pamwe kuda mwana wedzungu ari kurota. Iye ndiye aizotaura. Ndiye aizotaura manje achiudza ambuya vake namai vake vari papo. Ndakangozvitwa pamwe kuda ndakambotanga kuzviignora nekuti chakazondishamisa manje rimwe revezuva achiti vabuda nematwins ane Alright, vana venyu nemudzimai wamuinaye mune matwins. Vakura zvakadi? Ndio 2 matwins. Vane makore mangani? Vane 2 years. Vadiki manzi. Saka paakataura kuti nhasi nini taenda nani nanatu achipedza kutaura angari makuseni mai acho achinotaura makuseni nguva makuseni zvokuma past 6 vada kutoenda kuchikoro patinovamusa vakumutsa kuti vachidya vaende kuchikoro. So nhasi taenda nanatu asi kuenda kwateti nanatu nichatokuradzidzai pataenda mama
tatozotorwa nagogo panapa vakaenda nesu vakatitakura nerusero mukomana uyu akazi mukomana zvikanza mukomana kazhinji vanomuti haisi hama yedu ndozvavakatanga vachiita haisi hama yedu vaimusiya saka upi mukuru uyu mukomana kamuri saka zvadaro izvi saka chakazonditya chamadza zuva ravakaenda nemwana vachecha mwana vacho vakabva vatanga kuita tsvina yehonye asi usiku amai vacho vakachinja mapamba ndichovatambidza ndini makuseni vakachinja asi panguva vandakaendiratidza vakura sei vane 2 years vane 2 years saka pawakandiratidza kuti adhedhi yemoni zviri ndiri kuona ndikati uya pano ndada kutobuda panguva chimakuseni yani ndibva ndanota zinoda ndikati ukuti hauna kuchinja ukurota uchachinja vana mapamba here akanditambidza mapamba usiku ndiani ndikati ndini zvikanzi makuseni anditambidza futi ndiani ndikati ndini ende tsvina iyo yainhuwa kunge yane kana masondo 3 kunhuwa kwayaiita ndinawo mapicture acho arimo mufoni dzimwe dzaiva menyu makonye acho mazombe ndianga afa manje nekuda kwekuti ndofunga mudomo uye mwe zvikanzi vadya vapiwa chiliva zviliva aidaro mwana wangu musikana aita zvanzi nhasi ndikanzi ana 2 avapiwa zviliva nekuti vaoneka kuti havakwanisi kudya nyama wavo yakaoma saka vapiwa liva nezviropa ndezvavadya saka zvinhu zvokuti zvakandinetsa ende tafamba manje uyu pavakazomoenda vakatomoenda kumusha kwedu isusu ivo usiku aiwa ndimai nemhuri vakaenda kukrismas indakasara vakaenda nevana vese inini ndakasara chete ndiri pamba vari kumbaiko kumasikati vanoti even namai ninongo ari kumusha vakatotaura futi pafoni kati ndozvakatoitika kunoko masikati vachibika mwana akatanga kudedza kuti mama gogo vato vakamira vauda kutonditora masikati vakutotaura vese vatoya vese navamwe gogo vacho vandai kuudzai apa vanotaura nezita vatoya vese vandotonditora onai kani mama onai mwana akutoningirika vese vakati hapana munhu kana kudai hanzi akazongonamata tanga kunamata kubva zvamboti zvikanzi havaenda zvikanzi saka pavauya ngada kuti varaiwe chete zvikanzi tikaita manheru vakauya asi vanotora inini chete auyo vanomuramba kuitira mukomana pavakazoka kumusha manje vakunoku mukomana ndopaakazopinda manje vakamutora manje ndiye akanzi pavakasumukanzi vakauya vaine rusero ndobva vati pamba penyu hapana vabvunzai kuti pamutsvairo nemunyingi zviri papi mukomana uyu ndobva akati hazvinogara kuseri kwedhova seri kwesvairo ndobva vatora mutsvairo gogo vanzi vava nerusero rwavo pamwe vacho vanga vane zvavava mhino zvavachanyatsotsanagurai vese munhu ndiye anonyatsoziva mafambiro azvaita saka zvadaro izvi uyu wangu vanzi musikana ndiye akatanga kudhiraivha vanoti kudhiraivha mutsvairo yavo ndobva vanodonhera pavakararidza mama wacho kumaraini kwedu kudhuze nekuchirwisi kwavakadonhera kuti vaende kuzororo kumakuva hanzi obva vadonhera hanzi mukomana wangu uyu makuve kuzororo kuchitungisa tiritikana tiri pamba paidu tinotomaona kuti ndobva hanzi ndopa akadonhera mukomana ndobva aenda pai pamberi manje achidhiraivha ndiye hanzi ndobva atogona hanzi gogo akatotsamwa kuti iwo ona iwo uri kutadza kudhiraivha kunona uye ane secret iwo ungoramba uchifumura zvinhu zvako uchiudzachi mai ndomukomana ndobva vatoenda kusvika vasvika pavakasvika ipapo ndobva vanovhura makuva acho mukomana uyu manje ndianga akurondedzera kuti akatonoratidza kuti mama apa ndopazuva ratakandovhura ndinovhura so ndinodai ndipotaka kuti mwana uyu kubva asati asangana nazvo izvi saka zvinhu zviri kutoitika kaizvi ndobva chimwe chaindishamisa futi ndezvekuti pamusoro pazvo ndobva vatotaura kuti mukutotaura izvozvo mama imi mutori palist nagogo avo mama ndimi muri kunzi muda kutanga kuurayiwa kuchizviyani gogo asi dhedhi vakanzi dhedhi vanenge vane mapowers vari kuvatya zvekuti ana 2 vetu vaitova nemapowers asi mapowers avanga vainawo anokurirwa naumwe ambuya vanozove chitu vanozoshezwa ndi vanozokurira mapowers asi ambuya vekutangavo taurei asi ambuya vekutangavo vaitokurirwa masimba nana 2 asi kunozoya ambuya avo manje ndo vanozouya vanonovadaidza so achitoita action yemadaidziro anoita vanzi vana vanozomhanyira chiti gogogogo bva vaenda ndomatorora tago aita uyezve zvakare takanzi vana 2 ivava varitori palist futi takanzi tofanira kuti afange tiri kutamba navo uyu mukomana anga akutaura manje
tofana tikutamba nayo anzi tingoruta mistake titafana taita mistake kuruma muhwana wawo yechiguna nekuti anzi tikangomuruma chiguna haararama amai avo ari kunzi vakangwarisa avo tanzi tingoita tiri kutamba tokwira pasofa mwobata huro mwobva ruma pasaiti hanzi vanobva ita minonzi mwene here obva vashayika gogo vakanziwo ndo vari palisto vanofanira kunge vachidi vari panhamba 2 kubva pana mai ndopandakaona kuti no zvinhu zviri kuitika panapa hazvina kumira mushe nechimwe chinhu chakazondishamisa mwana achitaura kuti ye munhu akakonzera kuti vanzi vanhu havadyiwi akakanganisa sereka asi nepakangotendera kuti vanhu vanodyiwa ndikunyepere munyika maigara musina kana vanhu nekuti munhu anotesta mwana wangu musikana sikanzi munhu anodi anotesta saka izvi zvinhu izvi mwana wangu ini kuti ataure pandiri sababa wake direct ka anenge akundiswa nikakunyara semwana akakura asisiri mumaoko mangu anenge achiudza mbuya wacho nani namai ndozvichidaidzwa kuziva muzozvikutaura mwana wenyu ndotoona kuti mwana ari kutotaura paipai saka chimwe chekupedzisira chakazonyezonditi ndavhunduka kuti ndopatakazokwira kombe futi kechitugu yapanapa kamwana kangu matwinza pane wamuona nemiri muhombe kawo angachinetsa ndakamuka pese pandinomuka ndichidya inini makuseni ndinodya naye asi akaramba dedi guta inini tikati waguta wadyei munhu achangomuka makuseni chikanzi dedi ndati nini chichi bhazi denga umu inda kwagogo nyama gogo mudenga bhaji chichi kati mudenga ndikati mudenga mupi chikanzi handi ndikuratidze patabuda panze patamira pasaidi pemumango kanzi mudenga umu nachichi gogo nyama guta inini zvisho mwana akaramba kudya zvaasati akamboita even nhasi makuseni atombozvitaura futi tikanzi inini nyama kwagogo nhasi nyama saka kureva kuti nezuro vakaenda futi handinyatsozive papo nekuti kubva pane pandakazoti amaituka ndakukumbira kuti chimbomirei kunditsanangurira zvinhu izvi zvakundipa stress at the same time ndobva tazodaidzwa naprincipal weyo pachikoro pavo tikanzi baba namai tokukumbirechi muye kuno tine zvatoda kukurukura nemi asi kune hatina kubhadharira chikoro tikanzi tikabhadhara ndikati pane zvomakambokurukura navo tikanzi ai tikanzi mai vakauya vega musavaratidzi baba ukauya vega musataudzana navo tobva tazoenda takatumirwa mukomana ndi akataenda tasvika tobva tanoiswa audio mwana achinzi akangobuda muklasi ndobva mira panze patanga kukwenya uko achibuda musodzi akatsuka maziso hanzi hamene zvanga akangoita fesi ndobva ticha uchibva wasikuitira padhuze ndobva watanga kutaura naye hanzi pavakanga achitaura vakabva murekodhi saka chichakazonzwika iri audio achitaura mwana akatanga kutaura zvese zvavanoita kumakuva nekubuda kwaanoachitaurira ticha aitoti ndofunga aitoti aitafanga vanga vatoezomuona yokuti ari kuchikora wakati zvinhu zvimwezvo ndikati mufunge zvinhu ndikutonetseka ndahanzwa ndikutofamba kuti ndibatsire mwana wangu ndizoti zviri kubva papi saka ndinoromba kuti ivo vakabva vachakugara nazvo vakabva vazvidelita saka nyaya huru kwazvo mbuya namai mwana wangu ndinonafunga akasununguka kwavari kumwedza watsanangura anoedza kutsanangura zvese anozopedza kutsanangura mushure mekunge mai vatozvidi vazitsanangurira ende misi pese paanoenda anototaura asi uyu ndiaidza anochengeta secret mukomana anga asingadi kutaura akazeka kuzotsanangura nomanje ndokuzokotonoratidza neguva racho nemakuva avo akatanga kuenda bva paatanga kuenda ndopazotanga anenge akanongedzana anenge 4 here makuva ainodza kuti iri takapedza naro munhu acho tinomutsa so kana tida kumutsa tinodai tinototarisa munhu akuti yakasimba here kanti hana okay so what we are going to do now for those vari kutifollowa pafacebook nekuda kweeji yevana apa tawana mvumo vabereki vari kutoda kuti titovhunzisisa kubva kuvana zviri kuitika izvi vachikonfemawo kuti ndizvo here. Regai tichitaura nevana. Yesi shamwari iwe musikana. Regai tange nemusikana urubo. Aiwa taurisa ka nai taurisa etete muribo ora kana simukai mira mugadzirwa mutaure makamira simukai ndokumbira musimuke mutaure makamira chivi unotaura uri padhuze apo handiti taura wakamira apo handitya right. Ndaona uchintarisa ende uramba uchingonitarisa hindava
hindaururamba uchinditarira bva pandatanga kutaura namama wako nadhedhi wako pamasvika pano mva wasimuka uchienda kuchimbudziko ukafamba ukaita kunditari apa ururamba uchingonditarisa uchiita kunditeera kudaro hinda hapana allright zviri kutaurwa nadhedhi chokwadi chii chikuitika pakatangira tanga tiri kumusha tati kana zuva ratsvuka nditi takumboenda kuma5 topinzwa mumba tinomira kamulaini topinda mumba nemanhende shure ora munenge muna nani manje usatauri mazita unenge une vanin'ina vako vakoma wako nani vanin'ina vangu allright handiti mudatiseko tegarisiwa takadaiswa kudai makapfugama chisero makapfunya chisero tetenderedzwa chiseko gogo egara pakati handi togara pakati gogo vabva tangotimwisa ropa rinenge riri muchihari handiti ropa roro netisoti souti tetamwa ropa roro ivo vanhu panozovata handiti vavatoda apa mune muri vangani tinenge tiripo 6 muri 6 allright vanhu pane vata lese pane vata vatinogara navo gogo itora isero chavo vamwe vacho naitora chimwe chisero chavo tiri vanegaiswa muchisero chagogo vamwe tiri vagaiswa muchisero chagogo handiti tobva taenda gogo bva tochidhiraivha mabva ina mudenga vanenge vachichidhiraivha neko chine steering here inenge mota here vane vachidhiraivha ne vane vakabatikirira pai vanenge vachingodhiraivhadaisonanimbozvonoti vachiita kunge vakabata ningi inenge yemota here allright tobva tatoenda mudenga tobva tatoenda tobva tatoenda mumakuva handiti toenda mumakuva gogo emutsa vanhu vamutsa vanhu daro kupi kumakuva vanhu vamutsa sei inini handizoziva kuti vanemutsa sei bindi anoziva allright naiwe shandiudze mukomana saka gogo vaimutsa vanhu sei chimira pakamira musikana potaura wakamira ipapo handitika gogo ndokumira mudzikisa kuti asvikire allright gogo vanomutsa sei vanhu dzikisa futi vanomutsa sei vanhu tomoti mamwe makuva anenge ari uvania vanoenda pakati pemakuva hania vanoenda pakati vobva tanga kudaisa hania kana vanoti vari kutadzirira vouya vanotishedza hania tatauya tatavabatsira hania tatamutsa vanhu hania kana taonati munovamutsa sei vanhu munovamutsa sei tivadaiso achimuka munhu anotomuka ogara anomuka achinosumuka ania anosumuka achinomira iwe unenge uchidai maoko uchidai so kusvika munhu asimuka munhu wacho anenge fesi yake yakaita sei ndakaiona ndoti ndoiziva hameno zvayakaita fesi yake anenge akapfeka hembe allright kana amuka obva ita omira aiwa anoda unodonha nia gogo obva isa chisero ania obva enda pasaidhi ania tatangoona wanga amapisi tatadya allright saka kana amapisi gogo wacho ndo anokupai nyama iri kamune muchitora meka anotipa iwa wanenge achikudamburirai saka vana gogo vanenge vari 2 vanenge vari 2 kune vamwe wane uri 3 munenge uri 3 iwewe nemusikana we nagogo
apa handu inga mati munoenda nemarusira ritu kuti oreti musikana ati kumusha ndo pavaiti vamwe vari 3 uko vamwe vari 3 saka iko zvino mune mungori 3 kweko zvino pamuri kuenda nana 2 vana 2 vanenge vakakwira pai vana 2 vana 2 hapana panenge vakakwira saka ivo vanoenda nei vana 2 vana 2 gogo vanongosumudza muisa patisera mobva mangoenda pamwe chete alright hanzi kana madzoka kumba mune makaguta mudye munoramba kudya hanzi munoramba kudya makuseni mune makaguta ndomodya kana mama anotiti idya yani anotoita zvotobata mugoti yani hanzi munotoramba kudya netichidya slow hani hanzi kasika imwendo chikoro hani paanobata mugoti musisi ndanodya nefast inandidyi nefast hani mama nipopa anondibatira mugoti asavazonzoi saka goga vanoya mazuva ese vanoya mazuva ese ore akapedzisira kuuya musi wafriday nasi tuesday alright saka imimi pamuri kuenda kuva namama havakunzwe here kana muchibuda pamunorara munorara nani rume yamunorara womuri mega okay saka pamunobuda vana mama vatombozvinzwa alright chii chinoitika pavanoenda now inoitika kazhinji kana gogo aripo vanonge vachiraramba nagogo avo ogogo avo because pese patinofamba kana panofambira nyaya dzemwana tinotora gogo avo kuti vamirira amai vemwana saka nyaya iripo ndekuti pavanobuda ivo vanototaura kuti vanobuda nenzira yakati vanototaura kuti vanotaura kuti vanobuda sei gogo mirai pamugodhonza titaureni uyezve zvakare okay zveberenyu musikana wedzimwe nguva ka ndinomboona kuti dzimwe nguva pamukomana uyu aimbotisarai vachimboenda nechi nekuti musikana nemukomana anonzi ane secret haatauri zvakanyanyisa stereki zvokuti dzimwe nguva ndachitoona kuti kubuda kwaita mai kanditi ini ndaifanira kubuda nemwana nekuti kana mai vacho varipo vanototsanangura zvese nekuti vari amai kana nambuya ndo vanenge vane masecrets vanotoziva vakadai so ini mwana havanyatsosununguka kuisa mashoko nekuti dzimwe nguva pane pandakamboita pange kaashambijana so kubaipopo ndakaona kuti mwana haana kuzodi haana kusunuka paiti mwana airamba kudya achiti ndadya nyama kwagogo saka asi musikana aisekera airatidza kufara kuratidza kutika mufaro wakanga wakakura paita wakanyanyisa yes okay right gogo ndimi munorara nevana ndini vanobuda sei imimi muripo pane zvamunoona here pane zvamunonzwa here kuti panapa mumba musisina vanhu zviripo chii chinoitika zuva rokutanga pandakatanga kurara navo naive ndakavatisa mwana wangu pakati mumwe muzukuru ndirini patuine chimazuva apo mumwe muzukuru danga ari kumapeto ndiri kumapeto musikana ari pakati mwana wangu ari pakati musikana anga ari kumapeto muzukuru wedu akazoona uyu akubuda akatakura mwana wangu ari kumusana atoburuka pamubhedha atowe padho notime yandakajamba ndichinomubata ndichitora mwana wangu iye ndibva adzokomba zorira hana kuzobuda kuti asi kuti aende zorira imi manyatsoona mwana akatakurwa uyu ari kumusana achitobudwa naye vatowe padho saka pamakamubvunza akatichi hapindura anamba akakutarisa akachinja fesi achita sei anokupima ubva kumusoro svika kuzasi kudai namwe wakamubvunza achinana anokutarisa kupima so obva pauti ndofunga pandatanga kutaura naye manzwa ndichibvunza kuti ko wanga uchinitarise pandapedza kutaura nemupepe abva asimuka akaenda kubathroom achobvumira papaseji apa achinitarisa so even paadzoka achindita ndosaka ndamubvunza kuti ko wanga uchinitarisei kana kumba ndizvozvo pange pandirini saka anenge ari siria anenge achiseka here anenge achitichi haseke nyangwe kwamunzi achishanda maakakupima akakutarisa kudai
zvare chi2 ndakamuka ndakavata naye nekamukomana amechangotoni uyu mukomana ndakamuka mwanangu akadzipwa huro wamakaberekwa ndakasika kuzviona ndo ndabvuta mwana munhu ndamupatuma mbama but haana kana action yaakatora makamurova ndamupatuma mbama haana kuvhunduka hana kuita sei nava ndavata kuti ndakagara ndinozovata kusvika kunze kucheni ndakabata mwana wangu kuseka ndo zvaanoita izvo kana kutoseka kwauri kuita pane katwin 2 kamwe vacho vakati vachitamba ndaitori panze pandakazopinda mumba ndakuti chirege tore mwana chinyi vanoda kune mwana 1 ndakapinda mumba ndakatsvaga mwana ndikamushaya papaipai ndopa ndakazobvunza kuti komopu ndopa ndakazoona mwana anenge akanga akatodzi kuti zvokumurarira zvezvokuti ndakatsvaga mwana ndikamushaya paipaipi ndopa ndakazoona atodai mwana apo manje iye mwana akangoti zii saka mukamubvunza mukataura nehana zvantauri pamwe pacho akabva abuda futi anobuda nemanhende shiro ngumbezi ndatomuona hangu ndakamutarisa anobuda ngumbezi so nemanhende shiro da okubuda achifamba nerivhesi vatoti jidi pamberi inhu asimuka obvati jidi pasi ndasimuka ndatera ndazombatira mudaini tangotarisa achifamba rivhesi ndamuti dzoka urari ndivadzoka anobva ango kumudhiraivhi mangwana makuseni paanomuka anenge ane mapindi ake aya pamwe pacho uyu ndiye akabuda futi iye akangosvebuka pamhedha ndangoti pamwe munhu ari kuenda pachemba achadzoka kuna munhu haana kudzoka ina ndatobatirwawo nehope ndamuka ndakumutsvara dzinotouya hope here asikana ndopo dzakatobate fanike pano chinoita aiwa imbomirai kuseka imimi imbomirai kuseka nyaya iri kutaurwa iri serious handiti zvamuri kuita hazvisekesi handiti ka chitombomirai henyu kuseka aiwa no hazvisekesi handiti zvokuti uyu zvishuwa pakutaura gogo wakazotsanangura nekuti ndakazomuka inini mwana kuuyu azoya sei apa uku anga vari kutotsvaga mwana kuti mwana hatisomuona tangobuda munomu mozona mwana ndinazomona mudining pasofa kuti kongo iyo achitonhora kuti kwambatiso toti mwana uyo anga siri mumba munonge muchidziyaka achitonhora kunzwa kuti mwana ari kutonhora right okay right musikana simukaumirapo pana gugwa simuka simukamira apa pana gogo svebera padhuze apa allright tiri kutaura nyaya iyi iwe uri kuseka zvinonakidza zvamunoita allright ndiudze zvinofamba sei hanzi waibuda uchidaiso nerivhesi unenge uchiitei aiwa ndokumbira kutaurisa sati nyeperi unobuda uchitaurira nerivhesi kogogo pavakakurova nempama vaikuroverei ndinomazvinzoti akandirovera ndizvo gogo iye ndo zvaanotaura ndabva chandinonza pamwe pandinotobuda ndinotosiyana kakuvhara inzeve noti nichaindinetsa ndechokuti ndenichirota nge ndino murume zvezve ndicheka ndakarora nomurume saka ndakava ndirangakudza tete vangu kuti ndo zvandiri kurota uye anga atovaudza kare mama kekuti pese patinobuda tinosiyana pagogo murume ndizvo murume wacho mune mamutoro ungauya nagogo gogo vanouya nemurume and then mobva mamupa gogo ava iwe murume wacho unomuziva akaita sevanenge vabva naye kupi kumusha ikoko saka murume mobva mamusiya akarara nambuya apa kana madzoka vobva vadi votora murume voenda naye ndo zvinoitika here koko chovali ndo zvinoitika kusi kunyepa motonzwa kunge mune murume vobuda voenda pavanodzoka pamunopepuka right munonzwa sekuti papa nemurume pana ini ndotozozviona nega ndapa ndakati vata nemurume zvari mahora ne allright nai baba
makamboedza kunotsvaga rubatsiro? Ndakambotraya tete. Vanhu vacho vazhinji vacho vanototi ende munhu achitaura anoita semunhu anogona anokuti ndakambopiwa ma24 hours mangonzi ma2 hours zvezvaright ndi munorara zvakanaka. Ipapo pacho patinotorara zvakanaka toudzwa zvatinoita pane pakambogadzirwa mai vakatora mhiripiri nemafuta bvazanzi zvinofanira kukwata zvopiswa movazora vakakika kuti nhasi apasati apapori pamhipa paudya. Yeah, alright. Okay. Ko ivo vana pane panomboonekwa kuita change here kuti mazuva zvinenge zviri nani zvakadzikama? Nyaya iripo ndeyekuti inini kubva pandakati kuna mai everyday vainditaunangura zvisi zviri kuitika vachitana pamwe pacho neni nditozvinzwa vachitaura vakagara mudining ndiri mubedroom. Saka mama musingazvibhilieve? Saka pazvinezvi ndakutozvibhilieve nekuti everyday pavanotaura nendamuka mandakuteerera. Ndakazoti ana nyawo iyi kai yakundiremera mupfungwa mangu nezvandiri kusanga ndoti 1 mwana wangu akarepwa, 2 business vari kushanda saka vanhu ndinyo watadzirei. Saka zvaibva zvandipa shungu zvokuti ndainzwa mwoyo wangu uchienda kuri ndaibva ndazongoti ezvinezvi chimboudzwe mega kusvika ndaona kuti ndingaona sei mubatsira ngandibatsira. Imi garai henyu muchiunzwa kuti mwana vaita sei zvese. Saka ndangozvipira kuna mai vako kuti naivo gogo kuti kana muripo batsiranai muchikunzwa kuti nhasi vaita sei vaenda here. Ende pane patinomboviga mutsvairo. Tikaviga mutsvairo ka uyu mukomana ndiani todedza tivaviga pakati. Hapana mune maviga vasipo. Tinogona kuti ende munoenda expire totora mutsvairo yaini ndonoviga ini. Asi panouya gogo wacho ka uyu anotora mutsvairo yaigwa pakati yototorwa tonoshandisa zvavanoita nekuti pane pamba vakanodonha vachitanzi chadonha teda kuenda pamba aitoda kutoradza mai chandisi zvakazoratidzwa kuti turumudza chidzorinduzine munharaunda yatinogara vanhu ndopamba pateda kuenda ipapo apo handina kuzoti misheni yavange richi kuti pavari kuenda kumba ipapo vaida kuita sei. Uyu munhu wamuri kutaura nezvakanouya kuzotora vana anogara kumusha? Vanogara kumusha. Anotoya achibva kumusha? Ora musataure nyezi dzavo nekuti kumusha kwacho ndekupi? Vanotoya achibva kumusha vachitofambira izvozvo? Izvozvo. Ende vanogara vachitoti zvese zvatinoita kunoku anoudzwa zvese mwana manera kuti maita zvakati zvese mufungani makangwana zvese anototsanangura. Kana iyo mbuya vachikutanga vakashayiwa pawo kuna ambuya vanotevera vacho vanoti iwo ndo vanotyisa chamangwiza. Ende chimwe chinhu chakandishamisa madhezi ekutanga patakatanga kufambira nyaya yetienda kupolisi chakashamisa ndechoti mai vake musikana vakafonerwa namai vavo kumusha kunzi zvese zvamuri kuita ndiri kuzviziva. Amai vake havagari kumusha? Havagari. Asi pamwe vari kuziva zvinoitwa nana mai vavo? Vanga vatori murima because pavakazonzwa nyaya especially yerepi pandakanzwa kuti pandakaona kuti munhu angari murima vaida kutoenda kunzvanzi ndakunonotema munhu nedemo ikoko ndikazi vadzisi kati aiwa nyaya inzwaro tinofamba nayo kusvika tasvika kuve mutemo wadi kufambira nyaya dzemwana. Munhu ofambira nyaya dzemwana. Alright. Saka imi kwamuri kumboenda muchinokumbira rubatsiro ivo pachava vasati vambonetsana nemi here kuti siyanai nezvamuri kuita? Ivo amai ivo ambuya vari vanouya kumudzimai manje. Alright. Uyu ndiye akazenge akutoona direct kuti kuuya muhope here kana kuti zvakatanga siita sehope kudzimara vazoita zvokuti inini ndega ndakatonzwa bvudzi rangu kunyanduka zvokuti kana ndakatonzwa kuti mumba muno there is something wrong. Alright. Vaiti vachika kupinda mudining vega zvikanzi vari pano ende inini ndakatanga kutozvinzwa kuti mosazvo zvokuti makambounongonzwa kuti zvataiti kana tiri kumusha tichifamba kana ukaenda nepamba chidondo chimwe so zvimwe chinyi chichikisaka wotonzwa bvudzi richimira mungunyava mukufamba ndozvandakatonzi kati zvishwa panapa something wrong ndakatozvinzwa pekupesera ndipatakasungudzwa kuti kuita setsamwa zvekuti alright. Imimi pachenyu munonamata here? Tinotonamata tete. Munoenda kuchechi musataure nyuzi rechechi? Tete woenda kupostori. Ndati musataure. Right. Vana vamunoenda navo? Panguva yataenda ikoko taenda ichakazoipo pane zvakazoipo ndizongoti anonga tinamate ndotitega panapa mwana ndofunga ngasati atomboya futi. Pamaienda naye zvaifamba sei? Pataenda naye musikana asati amboenda naye kuchechi bva paakauya. Tikangofamba naye kuchibvunzawo nyaya dzekuti zviri kuitika matiri nekuti taingonoti vabetseri vacho vaingotaura vese aritaura zvakasiyana siyana. Saka pamwe pacho zvataurwa da hapana chashanduka taita se pamwe pacho paitoti tashandisa zvatanzi tishandise
zvare mugonotadza kunyesa mugonotadza kutovata kutadza kuvata kuti kana vana chevamutono tekona kusvika kunze kwakunoedza paipai ndikotoona munhu waunonzwa kuti unobatwa neupi. Alright. Alright. Okay. Vana venyu vana vane discipline here vane musikanzwa vakamirira sei? Nyaya iripo chandinoona especially kumwana musikana dambudziko rainaro ndekuti kana tokamutsura anditika haadaviri kana ukamushedza kana nyange pasina kuti peta musikanzo kutomushedza kuti ningi songo achita sei wapedza here kana wapedza kugeza here anongonongokutarisa ngunyariro rimosiyana because apa ndiri kuona vane kaurudu like right ndo vane kamwe kaurudu so ndine kuzotenda kwandakazoita pane imwe nyaya ndakatoverengawo alright ndo pandakaona kuti zviri kuita mwana wangu ka nezvaitaurika zvakafanana nezvekuti uyo manje ndozvaakabva atoizva futi mukomana iyo kubva paatandozvaakuita zvokuti hachatombofunduka kana chero pane vanhu anogona kusvika wotokupfira kana kukupfira utsenga chimwe chinokupfira nacho semusuno aitondipfira ari mumuti kuri kuiteiko anotodzokorora kuita zvinizvo anenge aitokuseka manje kuti kana kutya achatochika navanhu. Alright. Gogo tichipedzisa nemi imi mati ndimi munorara nevana nditi ndokumira mudhonza iningirikeni. Alright. Okay. Right. Ndimi mati munorara nevana nditika mati pavanomuka vachienda hapana chamunonzwa? Hapana kana chandinonzwa nokuti matauriro akanoti andosienda kuvhara inzeve pamwe paitosiyata kupai mururu. Imi monzwa nzeve dzenyu kuvhari? Alright. Ko mwana uyo achene ndishamisa pamwana wangu panozobata mwana wangu handizoi chii chinoitika ndinotomuka kutopepuka tona simba pamwe pacho tomuka atojima mwana wangu akunda naye pamwe pacho akamudzipawo ndotora mwana wangu. Alright, ndisiri ningi pari nai saka mwana unenge uchida kuenda kupi naye musikana taura chinja unenge uchida kuenda kupi nemwana unenge uchida kuenda kupi nemwana? Kuna gogo vanenge vatiunza mwana makamboenda naye? Asati tienda naye sei nenge tichida kuenda naye gogo wabva wamuka wamai vacho vanebva vamuka. Mune muchinzi muende naye kuve gogo ndivaneti torei mwana muende wakunwa dizota unenge achida kumita sei. Alright. Okay, gogo munonamata? Ndinoendawo chechi. Alright. Zvekutodaro? Mwana wenyu munomunamatira? Ndomunamatira nguva dzese. Zvinoitika kana ndatoishanya ndaya kumba kwawo kana ndiri kwangu hazvimboitike. Izvi zvinoitika kana muri kumba kwavo ava? Apa mune matoshanya? Saka kuroti kana musitoriko kumba ikoko vanhu vanotobuda everyday ka? Vanoenda everyday nokuti ndiri kumba kwawo akatomuka akazvimba musana arohwa kuti unongochitaurire chii akatomutora mapiki arohwa nagogo wake. Zvishuwa ndakatovaona manga acho ndifunga nanhasi anenge achina uyuwo pane paakati akanhingirikawo apa futi padumba patone zvivanga zviripo arohwa zvaiti zvakatomuka zvaitorodza kuti zvakatotibude tiropa ndinofunga usiku mukomana amai vacho avo ndo vakazonyatsobhoonana navo direct manheru mbuya vacho vakaripanzavo nekuti vakangwarisa. Ambuya ava vane upfumi hwakamira sei? Havana kana upfumi mumba kwavo. Vane mombe ngati? Naivo gogo wako ane mombe ngati? Kawandisa nasvipa kuma 7-8. 7-8? Kumba kwenyu maidya nyama everyday here yemombe? Ko huku vava nehuku ngari? Asi dzadziripo dzakawanda? Zvototi maitomwawo tii mazuva ese ine shuga? Saka mamusingashupike pane zvinhu zviripo pamba? Mamusingamborari nenzara? Alright, it's okay. Baba tu nyaya dzamataura noita kunge African movie, but anyway toda ngokutendai nekuya kwamaita kuzoshare story yenyu handitika kuti dai mai vacho mbopa izvo ndimbozoona kuti
kana zvichibvira nguva dzekuva kuti vazongoti gaga vangoti gaga because ndiye munhu anga anonyatsonomombo vari pochitinagogo kudarika inini. Alright, it's okay. Endai munovadaidza tokumbira ovarimo. Alright, simukai vauye zvavo. Right, endai munovadaidza. Right, endai munovashedza. Prophet Elijah takamirira amai vana 2 kuti vauye. Zviri kwere? Witchcraft iriko tete. Witchcraft iriko. Right, vana ava uchivatarisa kana ndofunga ndatotaura nanyenge muno naproducer wangu ndikati iwe waona zisoro ndapiwa here nemwana ndikati no I think ndoda kunyatsomubvunza papinda muno achidai neni chimudai achidai neno ndichimutarisa ndopandazomubvunza kuti ko uri kunitarisei zvekudaro amai 2 yamugara ndichizobvunza kuti ko uri kunitarisei saka ndopazobvata pane pamwe patamboita some minutes takaita kuti baba munogona kudai nevana panze takaramba takatarisana so mwana anenge atori normal but mweya uri mahari iye akatodzingwa mweya munogona kutoona kuti mwana atori otodzoka otoita mwana operator pari ispirit. Alright. Okay, amai 2 tine urombo kuti nguva dzedu dzatifambe handiti takamirira imimi zvakawanda tanzwa kuna baba varondedzera zvese imimi vana vanonzi vanotaura nemi vachiexplaina zvese zvinoitika manzi imimi pane pamakambonana nagogo? Paripo pavakambondivinga muhope vakandivinga life uri usiku zvekumapasi 12. Alright, makavaona miri wavo here kamba makarara muchirota chii chakaitika? Vakatondivinga life vakanditi zvonizvi zvauri kuita siyana nazvo unofira mahara vabva vanondidzvinyaura saka panguva dzachona ndakabva ndatomuka ndichitotiza ndabva ndatoenda kurumu kwanga kuina ndikumira mutaurise kubva maita sei ndakabva ndatomuka ndichibva ndatoudza baba ndabva ndatoenda kurumu kwanga kuina vana ndichitobva ndatotaura navo ndikati ndavingwa nagogo wako chichi handizivi kuti vaudza izvoni ngavasiyane neni handina rudzi navo handina ukama neni ngavasiyane neni ndo saka mwana akatichi mwana akangoseka anoseka akangonditarisa zvokungondipima zvezve achibva atongoseka zvibva zvangopera zvakadaro pandakapopota ndichimuudza kuti zvoni kana muchienda kunodya nyama dzenyu siyanai netivana tuchechechecheche ndikapopota musi wachona wandapopota vakandivinga futi zvikanzi zvoni ndiri kuda kukurwadzisira nenyaya yekuti siyana nenyaya idzi hadzinei. Saka wakati chipava kuvinga vachitaura newe waivapindura chiti inini ndakangowapindura ndikati handina rudzi nemi ende nyaya idzi handizoregi mwana ndichimuita sei ndichimusiya ndo zvakabva zvaitika. Alright, okay. So kuuya kwamaita pano paradio munoda kubatsirwa? Ndinoda kubatsirwa pamusoro pevana vanava zvavanoita ndofunga zvizhinji manzwa. Okay, ndanzwa ndaona as well kuti pane imwe character yekuti ndofunga mukwanise kana kuva control kuva rude kana uti unotora shamhu unotorwisana nemhepo ukamutuma chinhu kana kuti ukamushedza anokuignore anokutarisa kubva kutsoka kusvika anokupima zvekuratidza kuti saka akazoita nguva dzekuti anozondudza kuti mama zvamunondoona ndichikutarisai ipapa gogo wangu inini vakanditi handifanirei kurohwa handifanirei kana kudii anenge angondirova tinopedzerana handifanirei kana kutukwa kana kutumwa kana kudii ndofanira kuita zvandoda ndofanira kuita zvandinoda naimi ndo zvamakaudzwa nambuya iyi vakanzi musatumwe makanzi muite musikanzwa makanzi musateerere saka makanzi mukateerera munoita sei? Ndizivi wangoti kana makangoitwa any mistake mangorohwa chete
mundudzi musatombobvume kana kutumwa musatombobvume kana kuita sei. Yo. Yeah. Zvanenguva yakareba zvakadi zvichiitika izvona itu. Kubva zvandakagamuchira mwana gore rapera. Gore rapera August. Akatouya mamanje mwana. Akauya last August. Ndopa akauya. Ndopa zvangota. Ayo anga atogara achitozviita nokuti achiuya akasvika unditsanangurira zvikanzi mama pandaiva ndiri kumusha 6 o'clock dzikangokwana taipinzwa mumba nemanhendeshure. Ndofunga azvitaura zvese. Taipinzwa mumba nemanhendeshure togariswa mumba tomwiswa ropa. Tamwiswa ropa gogo vobva vatora chisero chavo vochiisa pakati tobviswa hembe togadzikwa topinda muchirisero totodhiraivha totoenda tonodya nyama. Inini ndinopiwa maoko. Chakazondirwadza pavana vadika ava kunoko akuenda nanatu. Ndopa mwana akatanga kuita tsvina ine honye. Aiwa zvese izvozvo baba varondedze. Vataura. Ndo zvakatanga kuitika. Ava kutoenda nevana ndakutoratidzwa makuva achona zvikanzi mama muri kuona makuva aya. Zvikanzi zvoni aya ndo atikamutsa. Yandakatomutsa vanhu ndikati vanhu vachona vanomutsa sei. Abva atanga kuzviita kuti munhu anotomuka muguva achiita achidonherera achiuya ane but anenge asina simba. But hatitori vanhu vanenge vakaonda tinotora vanhu vanenge vakasimba vanenge vaine nyama. Dai nyama yaidyiwa handofunga that's why vanhu vese vakazorambidzwa kuti nyama yemunhu haidyiwi because nyama yemunhu inonaka. Inenge ine kasauti. Alright, it's okay maito. Munobatika panhamba dzipi kune vangada kubatsira? Namba dzatinobatika 077 3245 0773 245 921 921. Right? Zimwe dzachona 0788 76 76 53. Alright. Saka vangada kuti batsira. Kubatsirwa kwandiri kuitwa ndoda kubatsirwa kwevana. Kubatsirwa kwatoda kuitwa pavana ndoda kutanga panyaya dzekurepwa kwakaitwa vemutemo dai vanga chindaifungira. Iyoyo ndichakubatai toita follow up toona kuti mhosva yakaparwa kupi nekuti zviri kufamba sei ende sei munhu wacho asiri kusungika. Alright. Andita. Kana dziri panyaya dzekumutswa pa taikumbira mubatsiri akasimba kwete mubatsiri anotidyirawo mari tanecha anokudyirwa mari hatina kana sendi hatisina kana sendi totambura hatina kana sendi. Tachikumbirawo mubatsiri ngave akasimba because mbuya ava zvese zvatinoita kumba vanotozviona ende anotoratidzwa paglazi zvese zvinoitika zvese zvatinoita. Alright, okay. Namba dzavo 0788767653 ne0773 245 921. Ndambovunza baba tumvunzo ndakukuvunza imi pachenyu munonamata here? Munonamatira vana venyu? Tinotonamata, hativati tisina kunamata. Ende pamuri kunamata, muri kunamata nevana here? Ndinotonamata navo, ndinakatiwadzi ndikati vanangu hatingakuriri naSaturday every day tinofanira kunamata. Saka mune muchinamata navo vana? Ndinonamata navo vana. Vachitonamata? Asi dzimwe nguvawo uyu mukomana anotomboseka zvokutoti aratidza kuti haasi kuda zvekunamata. Zvamuri kutoita izvozvo. Yeah. Maitu toda ngokutenda nekuya kwamaita. Ndofunga panyaya yemwana kubatwa chiparo nichazokubatai. Tokwanisa kuona kuti mukabatsirikana sei. Toita follow up kuti tione kuti akapara mhosva indiani ende sei akazviita ende hanzi mhosva hairove. Hazvina basa kuti zvakaitika rini kana kuti chinyi.
asi munhu ngaasangane nechi munhu ngaasangane nenyaya dzake handitika. Alright, okay. Prophet Elijah, hanzi dzimwe nguva mutoro wacho unorema. Ndikuona kuti vabereki ava kana kunamata chaiko zvinenge zvavarema, because honestly paunoita mwana ari rude, hapana mwana anorwadza semwana ari rude. Gogo maita heni nekuya kwamaita, handiti kamurambe muchinamata musazoregedze, handitika. Alright, okay. Ndopa here patinoti dzimwe nguva mutoro wacho unorema, unosvika pakutadza kuzvinamatira. Yeah, especially also neabuse yavari kutaura nangu vachiti tanzwa nekufamba tichibhadhariswa mari. Normally ukangona tete munhu anotanga kubhadharisa asati akubatsira hakuna solution. But uroyi uno exista, but solution chete iri mubhaibheri ndeyekutodhilana gogo. Bhaibheri rinoti usarega muroyi ari mupei, muroyi ngafi. Because vana ava hausi wekuzvarwa nawo, ndewekutemerwa wavari kuitwa. Asi gogo ava vanogona kunge vari ivo vanawo wekuzvarwa nawo. Saka there is a difference. But mukatoona munhu akugona kumutsa vanhu achifurayana vachidi, apa mwana ngachitoita maseni kuti tinodai todai kusvika munhu amuka. Fese yemwana iri kutoonekwa kuti munhu yaya aona akasimba. But zveurudi it's not a character. Chiri maari ndo chiri kudaro. Chiri maari. Senge musikana ari kuti akakuti ndee. Ndamboramba ndofanira tatomboita some minutes takaita kutarisana maziso. Papaya ndikwazotarisa pasi. Ya, ayo taramba takati ndee atozodai akazotarisa pasi. Makataura kuti muroyi munhu ane mweya wetsvina. That's true. So mbuya ndo pane nyaya. Because kana chiri chinhu chokuti chakauya pavari, maybe chiri chemusha mavo, chiri chedzinza, chiri chokuberekwa nacho, ndo vanda kudhiliwa navo. But the only solution tete iri mubhaibheri inonzi usarega muroyi ari mupei. Saka goga vanourayiwa sei? Vakaurayiwa physically kainenge yatoimedha. Not physically. Kuuraya kwacho kuuraya physically or the spirit. Not physically. Life starts in the spirit. Upenyu hwese hunotangira kumweya. Saka any battle kufa kwemunhu tete kuri kumweya before wauya kunyama. Anything chino concern our lives, whether prosperity, whether divine health, whatever it is, chinozoitika ku physical yava manifestation yezviri kuitika kumweya. Saka munhu chinototanga chakondelewa kumweya kwaari, ndokwavanoda kuti varwiswe ukoko. Ende iyi haisi yokuti unodzingwa. Saka you saying vakarwiswa kumweya zvikapera physically zvapera. Avatete ndingavada mbuya. You remember 2017 tete, was it 2017 tete, if you remember, tine muroyu akazvita kwaiva was it? I no longer know the place. Yakazobuda pasi BC. Aitogara nemunhu akafa mumba, but zviri zvimiti. Epworth, exactly. Akatoya pari pa prayer line, vachitogara nemunhu akafa, but yava midzi yavanga kugara nayo. If you remember program iyoyo, patakamubatsira akazoya kwamuri pane paitotaura achiti ruoko rwemwana chibvunzwa kuti wairidiswa ndoro ndepakurisasada. Exactly, you remember that woman. Paakazoya tikamubatsira nambuya vamwe vane 90 years vamakaunza again vaiva neissue witchcraft vanga vatopedza family yavo. Saka mbuya vavo kuzofa kwavakaita inyaya yekuti zvadhiliwa nazvo kumweya. That's how the spiritual world is. Saka unenge watodisarmwa pana. Kana watodisarmwa then because uyu mwana uyu tete mukaonaka maybe mamusiri kunzwa the atmosphere yanga itori muno yanga yakasiyana. Oya. Mazvifila. Yes. Izvo zvipabuda unotonzwa kamwe kuti zvaita kakureruka. Musikuziemi. Tatotaka kutaura nanyenge pana kuti bwana paenda kuko ona matarisiro ari kuita.
Pandangopedza kutaura nevabereki uye vanenge vatomutevera nemuno nemuno. Pandapedza kutaura nevabereki vake pavasvika pano tichingobriefana kuti no kana pamhepo atauri maSteven todai ndibva ndati alright, saka ndozogone mapinda mustudio ndibva ndasimuka ndikaenda pa workstation pedu apo. Saka ipapo abva simuka akaenda kumabathrooms, but achifamba akaita kudai, so akaita kuda kunditarisa, ende paenda hana kuita kana 2 minutes andifuni pane chaamboita ikoko, pasina time angadzoka futi akanditarisa, so ndibva ndisati alright. So anenge achikondolewa with the spirit. Patopinda muno pagara akangodai, ndataura nababa wake naye ndakangomudai, so ndakangomutarisa hapane paazosvika pakutodai, so yo zviri kwese tete nevateereri vazhinji vamwe vari kunzwa unenge uchiteerwa nemweya yakadaro. Misha yega ine zvayo zvayakatakura. That's why muchiona kuti vanhu vazhinji vari kuchema neupenyu. Actually, I feel sorry for the parents. That's very true. Apa anenge ari mwana wawabereka, mwana waurida kuona achikura, achivaona upenyu, achivaona future, but already ausisina control over upenyu hwemwana ye physically and spiritually. Exactly. Physically. Amaya vaka unonyatsoona kuti vane ndofunga ndopauya musoro mangu song yekuti ndinamatire ndikunamatira, because dzimwe nguva mutoro wacho unorema, unotoona hanzi tasvika hapana kuchechi kwatichaenda, takutongonamata tiri mumba, zvazvo kutoona kutoti problem iyoyo inobva kwatiri a lot of men of God. Let me not put my men of God, vamwe vacho vamatsotsi, kune vanhu vari kutanga machechi vari matsotsi. How can you assist munhu tete ari muproblem? Maybe usvika uko konzi ndoda mombe 20, ndoda mombe 10, ndoda mombe 5. Iye munhu achitori muproblem yakakura. Then yama muchitobvunza muchiti gogava vane pfuma here. Hakuna uroyi hunopfumisa. Uroyi munhu anongoroya because ishavi. There's a difference between uroyi neurombwa. uroyi hauneine pfuma. Uroyi hauneine pfuma. Uroyi rinogona kunge ritori shavi riri mumusha. Rekuti even pana mbuyava, it's not only paipa tiri kuti usarega muroyi ari mupenyu. That's why pataura tati it's not only the physical. Kudhila nemweya. Because mweya uyoyo kasadhiliwa nawo, you will realize kuti unogona kuzogara pane umwe munhu zvakare mumusha. That's why muchiona kuti vazhinji vacheva mukazotreka mhepo dzacho, pane vanhu vanopiwa mazita ana tete ana mbuya. Chinoitika pamazita paipa normally mweya iyoyo inogona kuti kuna nasazita ukoko yoteera futi. Saka uroyi haushandiswi kuita pfuma, uroyi itongori mweya. That's why paBhaibheri pazvinhu zvese rakatosarega muroyi ari mupenyu. Akatoromba tete ari nane bhozi anokwanisa kutendeuka. Munhu akanetswa nezvinhu zvake zvaakabata unogona kundozvidzosera kana kureurura kuti pane pane ndakabata ndichida kushava, ndichida kutsvaga uyu, but zvaakundinetsa. Muroyi haabvumi. Chero mbuya ivavo vakauya pana havabvumi. Even mwana uyu mukaona pane pamanga muchitaura naye akungoti handizivi. Pambacho oseka. Ikarekta iri mumaari, kwete nokuti hazivi. But ari kutoziva zvaari kuita, but mhepo iri paari haimutendedzi. She's a beautiful girl. Very, very She's beautiful. only 11 years. Ende kamukomana kane 7 years. Yeah. Zvakaoma. Anyway, Prophet, kune nyaya yekudomboshava, kugomo, kunonamata. Tete gore rine gore rekunamata. Tiri kuda kusumudza chiyero cheprayer. Munyika yekwedu muri kunzwa level iro ramuri kutanga, ende nyaya dzinongeitika especially dzeuroyi kanzototanga kudai muchatodzona dzichaita dzichiwanda, dzinoita dzichiita tek. Saka chii chatinokunda nacho? Tinokunda nekunamata. Even ivo amai ava nababa ava inhau yokuti vanongoshaya munhu anokurudzira chete. Hakuna tete chingakunda simba raMwari pazvinhu zvose. Kukunda kwedu kuri mumunamato. So tiri kuti musi wa27 March munhu wese tinenge tiri pachogugudza, ndizvo chogugudza prayer mountain padomboshava padhuze pano, so that vamwe vari kudomboshava tinokuwanai ukoko. I think from Thursday tinenge tatovako, because it's not going to be a small program. We are expecting thousands and thousands of people. Mabuses anenge akawanda
anenge achitakurira vanhu muno muHarare. Tichaisa mabhasis akawandisa zvisingaiti, saka don't worry about transport. Kana muri Bulawayo, wherever, ngatisanganei muno muHarare. From Harare tiri kutakura munhu wese for free nemabhasis kuenda kuChogugudza. Tichatanga from 4 p.m. tinenge takutanga kutakura vanhu vachienda kuGomo because of the number yevanhu vari kuuya. Mabhasis kutotanga masikati for mabhazi anenge atanga kutakura, right? But vanhu vanosvika as early as makuseni. Like zvatinongoita for restoration night, vanhu vanongouya makuseni. Normally kunenge kwazara makuseni. So tiri kuti kubva masikati, but 4 p.m. 3 p.m. 2 p.m. mabhasis anenge akutotakura vanhu tichienda kuGomo. Tete ingori moment for a short period of time. These are just 2 days. Musi weFriday, Saturday wakudzokera kumba kwako. Just sacrifice. Nguva yekunamata. Hazvidi kuti uzonzwawo nevamwe kuti nguva yatakaitirwa zvakanaka. We strongly believe in prayer. We are a church of prayer. We are a prayer movement. And this is not for Mount Gilead. It's open for everyone who is called a child of God. Whether uri church ipi, let us gather on that night titsvage chiso chaMwari. Bible roba rati kana vanhu vangu vanodana nezita rangu vakazvininipisa vakatsvaga chiso changu, ipapo ndiri kudenga ndichanzwa kuchema kwavo. So we are strongly believing that night, Tete, God is going to intervene in a mighty way. God is going to change the story of people's lives. So 27 March, I repeat, ngati uyei muwandu wedu. Don't worry about transport yekenda kudomboshava kana musiri kukuziva kubva masikati mabhasis anenge akutakura vanhu. And we want to thank vamwe companies emabhasis who have offered us buses also for free. Tichava announce next week. God richly bless you, because it's not something for Mount Gilead. Ndeche nyika yeZimbabwe. Okay. Right. Tomorrow is Wednesday. Pa state lottery. Tepa state lottery ho apasi pekuita miss for anything. Wednesday tiri kuiti, it's now a altar Wednesday. Kana tichiti altar Wednesday tiri kuti ndo nzvimbo inosongana divinity nehumanity. Let's meet tomorrow everyone. 5:30 tinenge tava pa state lottery. And also musi weSunday tinenge tiriko ku Mount Gilead in Hatfield. Number zedu for the sake yevari kuda kujoina ma groups ema prayers nokuziva kuti chafamba sei ku Prayer Mountain. 0780 114 141 ne 0780 800 502. Those who are outside the country, 0774 553 514. Ngati sangane imangwana. And don't forget to follow our page, Facebook page, Redura Kanzi, Prophet Elijah, the messenger. May God richly bless you, and we can't wait to see you. Before I forget, Tete, Sunday, Tavane free transport every Sunday. Pa former OK supermarket, now we are going to Bismarck Mall. From 8 Julius Nyerere. Ilikutakura from 8 a.m. to 9:30 a.m. Tinenge tichitakura for free varikuya kuchurch. So don't worry about transport. Kana wapinda muHarare, transport inenge irimo mutown inenge chitakura for free. Right, my numbers once again vachada kuziva nezve all night prayer ichaitwa kudomboshava, uyezve vachadawo transport kuenda kuHatfield every Sunday. Number dzamunofona 0780 800 502 0780 800 502 ne 0780 114 141 0780 114 141. Prophet, tikuda kungokutendai nekuya kwamaita. Tinotenda Tete, and don't forget to follow our Facebook page. All right.